pane chiitiko chinoshamisa chiri very controversial. Vanhu chaunoona kuti aiwa Idi Mnangagwa anoonekwa muinterview achibvunziwa ataura mashoko ekuti he will not stay on to power zvakaita Robert Gabriel Mugabe, hatori nguva yakareba ari on to power. Noda kwokuti anoti aiwa constitution yedu inongoti tofanira kutonga for 10 years. Zanapinda mashoko anobuditswa panapa ndoti subscribe or like or turn on the bell icon. Maira anobuda achibuditsa interview anyora achiti the legendary Christian Amanpo did the Lord's work in the boarding 2018 CNN interview. In it, she asked Mnangagwa whether he believed Robert Mugabe had stayed in power too long. Almost prophetically, she further asked whether Mnangagwa would do the same. Mnangagwa said he would not overstay because the constitution forbids any person from staying on beyond the 2-term limit of 10 years. Someone please tell Amanpo that we are back where we started. ZANU-PF is about to destroy the constitution to give Mr. Mnangagwa a third term. He is the brick of breaching his undertaking and the supreme law. They were not fighting against Mugabe, they were fighting to become him. We need new leaders. Panapa ndochikwati chakubuda panapa kuti awa vakomana ava vanga vasingafight against Mugabe, but vaingofighta kuti vave Robert Gabriel Mugabe, vaingofighta kuti vapinde pakutonga. Panapa vangochinja the constitution kuti ivala kuti varanga vachitonga nokusingaperi. Mashoko ari kubuda panapa evidence, solid evidence inoonekwa pasocial media, video riri kutenderera uchiona Idi Mnangagwa achitaura mashoko iwayo kuti aiwa inini handingambotedzeri Mugabe overstay in power. No, I will not. Kuti constitution inondoprohibita to do that, but takuona kuti izvezvi is now acting otherwise. Tudze mafunguro enyu mati kudii pamusoro pechiitiko ichi. Ndangome section medu, subscribe or like and turn on the bell icon.